Makadi yenyu mhuri yeZimbabwe. Nhasi pane nyaya yandida kukuudzai yaitika kuchitungwisa. Inyaya yegava ranzi rapinda mumba. Zvinhu zvinoshamisa kungoonawo gava kutown, zvinhu zvinowanzoitika kumusha. Zvionerei zvizere. Gava marare kujariko. Batiti mdara. Kido sekuru wa gava marare akuna. Uipere gava mdara. Aya kido. Raymond reriko. Masikati vanodi kwakaiona nemakwambe waitoko izvo zvikoni kwasitigava zvakutotityisa mumunji hatichazotogara sei pamba richiritera paranga rakutiraya kumhanya bata apa paranga rakutiraya kumhanya ndabva ndanyatsotarisisawo iro bva radaiwo kumadziro saka gava iri ranga ratinenge ranga rane nzara bhosi muromo wacho wangu wachenuruka asi makuru aranga asina kunyanya ranga riri diko hatingadai kuruziva ari munhu uri muzera weichichi zvakomana saka ndotokatya madzwa chaizvoilana zvino ndiri kutotya. Ndofunga manzwa zvataurwa nevagari veikoko. Vanhu vazomira mahours akati wandei vakamirira vanhu veNational Park kuti vauye kuzobvisa gava iri mumba. Ndofunga mukungozvionerawo kuti vamwe vangava kutorovana, vamwe vakungotukana, vari kungonyombana, haminoti ndoti chii. Asi zvisinei pazosvika vakomana vekuNational Park. Ava ndivo vakwanisa kuzoburitsa gava riye mumba. Asi kuti varibuditse havamboonawo rakosi vagari vemuchitown vanga vari gurumwandira revanhu mugedhi imomo vanga vakutomboita vachibuditswa kuti zvinhu zvifambe. Gava iri razongopfurirwa mumba nekuti ranga rava dambudziko muvanhu. Vanodaro vaKingston Mapupu, mutauriri weZimparks. Tinotenda.